zviri sei guys for the people datsoka zvakare nenhau dzanga dzichitsviriridza zvokwadi uchiti uchimuka pane imwe ufunga kuti zuro tana tiri kwana mamboko from vana mambo tabvako taenda kuna nabhai from vana bhai beats kuya tabvako taenda kumwezve nhasi vanhu vadzosa zvechikomana speed kuchaita sei zvechikomana speed chadzoswa apa ndo takutotrenda mumapeji kuti kwati kutoda nemhaka yei nemhaka yekuti chikomana speed chedu chemunomu Jani uyo kusenga nyika muchikari jena kudai waindawo kuchiEthopia kundosangana nani naSipidhi kundoreva kuti wasangana naSipidhi wekunyika ikoko naSipidhi weoriginal naSipidhi wemuno vanhu vose avava kwakufoma inonzi Sipidhometer. And I'm like, okay, there is a reason maybe vari kuita seizvo zvinhu zvakanaka apa chakashata. Tabva ipapo toenda panhau yekuti vanhu vavari kuwanzira uyu chikomana Sipidhi cheikoko kuti kuyo Sipidhi uyu unoita sokuti munhu wakarwa nemusombo ziso rakati dhege kudai so chii chikunyatsa kuitika kunani kuna chikomana Sipidhi hamozviona vamwe vakati chetaura zveku unongoramba wakati mwimwi kudaro nekuda kwei vanhu kwakuti uyu ndiye chikomana Sipidhi uyu yekera ndovachifi bheni veikoko vamwe vakati aiwa kwati ndikatoti chifi bheni ndazonyanya ndivo sekuru bheni veikoko kuEthopia hana kana wedhi rimwe ranga achibvura kana ngoti the kana ngoti hai kana ngoti angoti angogomera angoti kuyu kutasawarwa nezvitukwa kuti kutasawarwa nezvidhoma zvamboita sei nhai chikomana Sipidhi chekupi chekuEthopia zvikanzi itse no haasi kutomboita vamwe vakati vanonzi Joni Piri vaya kwakuti Sipidhi kokoko ota sekuti ibagwe kana kuti yekera mabagwe ayaya arogwa nemheni vanhu vakadzika marumba mabagwe arogwa nemheni anenge akaita sei ina handihwisisi guys for the people vamwe ndokuti zvakare uyu Sipidhi uyu dai vanhu vamboita kutombombowa kana malessons kuti unomhorosa sei vanhu hamuzviona manje asi Sipidhi wekwedu uyu wainda uri kurepresent kureva kuti uyu wekuEthopia uri kuoverpowerwa nechirungu chemunhu wechiSipidhi wekuno kuZimbabwe vanhu ndo vaakuti manje imi vanhu veJoni maitidadira muchitiseka muchasei Sipidhi wekunyika kwenyu wadanwa unzi tevera iwo uyu wekuEthopia ndeupi. The pain goes straight to Joni. The pain goes straight to Zambia. Handisi kuti vanhu vekuzambia pane zvavakataura here pamusoro pekuti zvinhu zvakafamba sei muZimbabwe. I have no idea. Kuti ndizive kuti vaita matransition ape kuti uyu agume ava ikokoko amendo kuda vati ngatingosangana ikokoko vanhu vose avamboona maSipidhi ari kuAfrica vamaona akasangana kudero asi uri kufamba mukomana wacho ndosikachizonzi Sipidhi nekuti rate yaafamba naye pavhiki 1 week cheteka kufrom South Africa Mozambique whatever nyika dzese dzaafamba idzi pa1 week dzakawanda vanhu vaJehovha 1 day 1 day 2 days 1 day 2 days 1 day handihwisika navakatomboti vamboti vazorora ini I don't know. Tobva ipapo toenda pakuti vanga vachinzi Mrs. Ethiopia vanga vakapfeka chisasha chavo chiya ichocho chibhandeji ichi chinonge chakanyorwa kunzi Mrs. Ethiopia zvikanzi kowai akabhulukawo bhulutika yekera vedu vekuZimbabwe Mrs. vaya zvikanzi aiwa baby brand vakaita vakanga vachifanira kunge vakaenda vakarepresenta vakapfekawo chisasha chavo chakanzi Mrs. Zimbabwe maybe aisagona kuzova ignore saka avo vakaona kuti aiwa kunotambira munhu akangopfeka sekuti uri kuenda kunomanya zvonetsa ngatiite kuti munhu ngaanga akapfeka chidende chake chakanyorwa kunzi Mrs. Ethiopia zvinoita kuti munhu unge achivapo attention hamuona kuti vanga vapuwa kofi ikoko kunzi testawo kofi yemuno muEthopia muhoti inoita sei saka ni ndozvo zvimwe zvinhu izvozvo vanhu vanongo everyday kwenenge kwaendwa kunyika kwakanzi veonai makava muchienda navo kuHarare nekuMbare tarira zvekuita dzimwe nyika dzaenda naye kunokama mukaka kuGwanda dzabva ikoko kuRwanda kuya paakasvika kuKenya vakaenda kuMasai kuya vakaenda kundoona mhuka vamwe vakati aiwa imhoza rekuti kunoonekwa mhuka kwavo pedo zingaiti nekutaundi maindiudza rekuti pamwe vaifanira kubva muno muHarare kundobuda kuhwange kure kungondoona mhuka I have no idea since akazoenda kuVictoria Falls maybe there is a reason why vasina kuzoenda naye kupi kundoona mhuka nenyaya yeprogram kuda madhetsi avo ndo anenge ataura kuti nhasi ari kupi saka from there manje yataugwa kunzi uri kuita sekuti munhu nemusombo I have no idea yapera tobva ipapo toenda panhau yani yeSvokisi family kureva vana chisikana by beats nemurume wavo nemumwe mudzimai uya vane nharawa rambai makashinga zvokwadi rambai makabaya ipapo musamborega inde ndondi ritiriti musatomboritira zvenyu vatobuda kumasora nekuti zuro vanhu vangoti vari hari avava
vana chikomana adhoni musikana uya wokunaka uyu vatova kupuhwa different uniform yakanaka makepi nemachiri machiri zvakanaka. Imi ndimi masara mahelmets Svokisi family ndo yanzi imi veSvokisi mosara muri mahelmets ndo mamunodeserva. Nameno asi uri kushingirira murume kuti vamwe vangoti peji nderani iwe murume da wamboti wambopawo mukana mudzimai uyu wambohwereketawo nekuti iwe ndiwo kungohwereketa woga mudzimai uyu bhaibhitsi wacho akaita kuti pamwe family izikamwe haina chairi kutaura kudawo yakuzopuwa matisheti namakepi kuti chibvai mumahelmets mupinde chi mumakepesi zvinogona kudaro futi kana handisivi. Toenda kunhau yani ya ava bhudhi foma vakavari kuparliament vakabuda vakati ini zvokwadi pavana vese ava vanava vandonzi ndevangu ava ndakaitawo madna yangu ndakazviona zvokwadi kuti vamwe vana ava vanonzi ndevangu havasi vangu. Zvinova zvosiririsa kuti atukwadi kuti une wakachengeta kubva paserevhita kusvika pari zvino wozozvinoti vanhu vakava vandipumavo kuti vana ndevangu asi vanhu vafunga pavaidya paipai vaingonzi iti vana vanenge vari vana vezvirungu kava ndotogwa mafoko avo kudana makamu nechii zvotogwa kana kuti pane zvinotogwa kunzi vaoneka kuti iyi ndizvo zvakati iyi ndokutasa kuda ndokuona mwe vana havasi vake ukati hazvina kume asi ndongofarira chinhu chimwe chete vanhu vangoti wagona kuti vana vacho hauna kuvaramwa hakungodi nekuti wakakrieta bonds. Saka kana pane mabonds aripo ayaya chedi zvinozogwadza futi kuti unonge wakuona kuti mwana ndikamusiya ozodii iye anga ajara ngari muna vamwe. Saka kureva kuti pamwe vana ava pava nehomework yekuona kuti ndiani asiri mwana wafoma hamuzviona manje kati hameno asi ndo imwe iri kutsviriridza izvozvizvi iri kutaurika. Tobvapo toenda panhau yekuti chikomana akomiki akati ina handingamboregi handingambosari ndingaregerechi well done nekudzoka chikwa iwe nokuti waisvikepi une stress yekuti wakasekwa uri kupi uri unzi wakabhurutikiwa kuyekera kuya kuzvimota izvozviya good nokuti at the end of the day anoramba achikuseka iwe ndionoita stress uri kuseri ikoko havana kana basa nazvo they move iwe wakavatawo ikokoko vakabuda hake nani namadzibaba fure ndokuti wakufure kureva kuti furetsi ndokuti ari kupa munamato which is good. Ndabva ndafarira the fact yekuti mupikicha wamune muchizuma nawo muchimuwanzira iye akutorawo kuposta achizviwanzirawo well done ndo zvazvinoitwa nekuti at the end of the day mhomho iyi haigoniwe kuti ikukunde iwe muchikananga kuti iwewe ndiwokundwa iwe wotochema uri kuseri ukuku iyi mhomho inoramba ichiinda mberi iwe uchisvimha musodzi uri ikokokoko uchikona kudzoka nekomedhi yako zvinotopera nekuti hanzi kuramba uchizuma kudai zvinosvika pakuexpire which is true. Panobuda imwe mangwana kunobuda imwe koexpire mangwana kubuda imwe koexpire mangwana kubuda imwe koexpire hambozviona manje. Saka ni zvinhu zvinoitika izvo kuti iwe unenge uchichema mwana wasina basa nazvo they move. Saka ndozve zvimwe zvinhu izvozvo zvekutotrenda asi sepedomita wekuyekera uko wekuEthopia ndiye uri kutrenda right now vaakuita comparison nasepedomita wedu wekunoku kureva kuti ma3 speedometers vamwe wakati kuita terminator vamwe wakati kuita flash amen. Saka ndozvozvo guys zvinambosangana hangu nazvo kati zvakangonaka tiri muno munguva yekunaya kwemvura kudai zvakaoma minotopa kuda pachiri kuri rino. Saka ndizvozvo chakubata zvakare pachikamu chinotevera.